Sparks Record. Sparks Record. Well, one to them. Wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality ITV. Panapatota ngwafirizo na chakirizo eni yakasiyana-siyana. Yani panapanya Zvinosiririsa Guys. Kuti nongo waka imba yako then Kanzuru vachipwanya. Papanya unangosina mosha boss nongo stand yako kuma chairman over kutengesera panzvimbo isingafane ngechiwakwa. In the video yanina guys ndikuati dzei muri wone imba ichipwanya. Zvinosiririsa Guys, ndongwati ndawanira mhuri yangu pekuti igare, ndawanira mhuri yangu pekuti iso musoro ivate, then Kanzuru bva yachipwanya zvinorwadza. Saka guys yakwadza video yachimubva mariona, asi before guys ndine good news yandinayo. Kune vanhu varikupwanyiwa dzimba, kune vanhu varikuda kuwaka dzimba dzavo. Mundau inonzi Fata Brothers inova iri kuita basa rinoshamisa, riri kuvaka zvine unyanzvi zvemandoro kwati. Saka ndifuna muri kuona guys zviri pascreen apo inonzi Fata Brothers. Ndo zvese zvayakagadzira, zvese zvainoita nezvazvo. Iteam inotrustic kana kutoda kuzowaka guys ndo vanokudhila nayo. Plus vane imwe yavari kuti 3k something yavari kuofa kuri munhu anenge ava pabasa kubva pafoundation zvekuisira masolar system mahara. Saka guys ndotipe kudhila nayo iyi yekushanda nayo Fata Brothers. Guys, video yakachitara inini ngachimba chipwanya neKanzuru yada kundikuratidze imba yangu kamgoma ndida kuzotaridza vari kana iri evidence yapi imba yangu kaimgoma imba yangu iri kupwanywa mgoma imba yangu iri kupwanywa ndokumbira ngototawo video chete pana kwandozivisa ko evidence yako iri kana kuti dzazoramba mgoma ukaita nharo shamari handikuita nharo imba yangu mgoma baba ne last hope yangu mgoma last hope yangu mgoma ndatapiwa notice zvaziri nani kana nopiwa kana notice yondipwanya anopiwa kana notice kuti Kanzuru ngomurambidza kuti atore mavideo but still ari kurwadziswa mwoyo mboza kuti ndopega panga ndakatarisira ndopanga ndatiwochi ndawana then Kanzuru chibva yauya boom yaputsa zviro but still tinongoti ati king hapana. Mwari vanoramba achingoblessa munowaka pamwe kana muchinge makuwaka batai Fata Brothers because but Fata Brothers kuti muwakirwe zvinhu zviri professional munowirirana maconditions ari friendly ekuti unoyatsooneka kuti ndokuti basa. Anyway, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Sparks Record.